vanhu vanoda kudya zvinhu zvavasina kushanda. Ezvinezvi ndazvisumukira nehwahwa hwangu, vanhu vakusara vachitsamwa. Unotsamwa zhi, mari ndeyakwe. Demeti mani, afana vanondigumbura. Imari ke. Afana ava vakutotrasta vanhu zvekusiya mari panze kudai. Nemawandira yakaita. Manje ndoitora. Siya hwahwa ndotenga umwe, mari ndanayo kai. Ndoitakura yese nhasi. Mbononwa, mbonofadza vafana vanga vachikumburina vaya vaya. Vege kusvika ravo. Iyi mari indava iri kutadza kukwana mbengezi. Vakaronga sei mari iyoyi? Sei usiri kupinda mberi?